uri kukundwa nei budi? Uri kukundwa nei? Ndoda kunamatira vanhu vari kukundwa, vari kukunda vese, imboendai paside. This time I want to pray nevanhu vari kuti ini pasa ndiri kukundwa, kutaura chokwadi, ndave nenguva ndichikundwa. Kutaura kwandiri kuita kudai, pane munhu atogwadama pasi akakurigwa, atodzapa kuti haiwa kana kufa ngandife, ndakakundwa kudhara. But the Bible says vese vakamugamuchira anowapa simba rekunzi vanakomana nevanasikana vake. There is a power in Jesus. Kana wagamuchira Jesu, Mwari anokupa simba. Simba harisi kuchechi, simba harisi kuna pasta, simba harisi kwaurisa elder, simba harisi even pamunamato. There is a power in accepting Christ. Kana wagamuchira, Mwari anokupa simba. Unoda here simba rekukunda? Apa pachade kusimudza masimba apa, nokuti even vari fit physically vanokundwa nezvenyika inoi. Vari fit even mentally, ndikutaura vane IQ yakapoinda vari kukundwa nenyika inoi. Vakafunda maprofesa ari kugwadama. Ndikutaura vaimbi vemakurukota vari kugwadama, nesoprano nete nebesi gobvu vari kukundwa. Tigere pakati pevanhu vari kukundwa. Hazvinei kuti munhu akapfekei. Pane vanhu vari kukundwa vakapfeka nguo chena dzekuenda kunonamatisa. Pane vari kukundwa achiparidza kuti munhu is finished. Pane vanhu vari finished. Pakati pedu tine mhandara dzakakundwa, tine majaya akapera akakundwa, tine vadhara vanodaidzira zvidaidziro vakakundwa, tine vanhu vari kuombeka vakakundwa. Only if you surrender yourself to God, then you can overcome. Promises to overcome are here. Do you want to overcome? Accept Christ. Kana wagamuchira Kristu unokunda. Handiri kunyepera vanhu vaMwari. Iwe unotozviziva kuti kudenga usi kuinda. Usamire kuti Jesu auya ati inda ugehena. Izvozvi izvi chitongoenda kwaunofanira kuenda. Kana Mwari vasingadi kuzvinetsa, vanofanira kungoyavo kuti munhu ngaangoenda kwaari kufanirwa kuenda. Iwe unongoziva kuti ikudenga hufanirwa kutoinda. Hazvidi mabhuku matsvene kuti uti rakanyogwa here, ndokuva muchimbo rakanyogwa rikadzimwa, rakanyogwa richidzimwa nani. Wakadzimisa. Atimboudzani nhema. Even in this church hatina program yekupinza vanhu mukiu yekuprofitwa, because muprofita mukuru wemunhu moyo wake. You don't need munhu ane tsvimbo yekuhaka. Iwe pachako ugere pasofa wakatohakwa nekuda kweupenyu hwako. You know, nyange maelda mamwe asingazivi, but kunyange mukadzi wako asingazivi. Handi makaona, muri kuona nhingi program yese makadaro mugere imo. Imomo hamusi kumbozivana, but pakati penyu pane vari kuenda kugehena. And it's not going to be very, very difficult for them to go, because izvozvi vanotoziva kuti vari kuenda. Ndoda kutaurire, Mwari akangoti munoziva vanhu vaMwari kuti ndokuzivai mese. Munhu ngaende kwaanoenda, madhoo mairi, eternal life, gehena. Vanhu vanongomacha vachinda. Mwari anobva ataura kuti quietly march into the door that you know you fit. People will march. Handifungi kuti pana achadzogwa pamukova unzi adzoka warashika. Iwe unotoziva kuti I'm marching straight ndichipinda mugehena. But there's good news. That door must close right now. Gamuchira Kristu. And the door of mercy is open. Kupinda pasuo rakamanikana. Promises to overcome. Toda kukunda yangu mitso yandinayo. Mbosiyana nezvangu. Zvibhuku zvekunyora zvivi zvavanhu zvawandisa. Imbodhila nezvako. Ndoti selfishness. Akutaurireini. Hakuna munhu anodyira munhu. Kana mudzimai wangu akaguta, ndodya. Nyaya yekuponeswa, tozocheka kuti mukadzi apinda here, indapinda. Nevana ndozoona kuti gara taponeswana nani, ndapinda. Vanhu vakawanda vane problem ida kupinza nedenga ravasingapindi. We have people right now vari kupinza vanhu. Omwe achivaendesa kugehena, omwe achipinza denga, but iye asingapindi. Iwe pachako pinda toni. Which door rauchapinda naro? Eternal life or destruction? Ishe tomutendai. Madhoo maviri aya azaruka pameso pedu, but we are happy because you can close that door rekuraswa.
and give us power to overcome. Tibatsirei, toda kukunda. Hatidi kukundwa nezvakaipa. Timbokunda Baba, tawa nekukundwa. Toda kukunda muzita raJesu. Amen. God bless you.